ebhuku regwayana rePaseka, bhuku rakakosha kwatiri chaizvo, rinoshanda zvakasiyana siyana. Kana uri mutsva ndoratinokupa kuti kana takusvika paPaseka iroro woruverenga rose uchinzwisisa zvarinoreva mukati mamazuva 4 aya kunzi pazuva regumi wakapuhwa. Munonozvitorera gwayana kubva kudanga risina rushambwa. Tikati iri ndiro gwayana risina rushambwa iri rakanyorwa pamusoro paKristu Jesu. Munoverenga mukati mamazuva 4 muchipedza. Kana mopinda muzuva rekutanga rezvingwa zvisina mbiriso makubata mitemo yaMwari, mazuva 4 iwawo munokwanisa kupedza mitemo yese yakanyorwa kubva kuna Genesis kusvika kuna dutu ronomwe, muchiverenga pamusoro pemitemo. Aiwa, pane zvizhinji zvandingaenderana nekumberi senzwisiso. Zvakanzi pakazoita vaya vakamirira kuuya kweMweya Mutsvene mushure mekunge Kristu vaenda. Zvikazonzi vakarizowana kwapera mazuva akati. Vamwe vakati zuva rePentekosti ndiro zuva rebhari yekutanga. Bhari yekutanga zvinonzi kwedu kuti tinoshandisa wheat inonzi zviya yes, wheat inonzi gorosi. Bhari negorosi tobva tazvipatsanura ipapo kuti bhari ndiyo yekutanga and ndoyema-first fruits. Yechipiri regorosi. Saka tikanati 7 bhari yekutanga inokurumidza yaita yekuti patinenge tichipedza mutambo wezvingwa zvisina mbiriso tapuhwa bhari yekutanga, takohwa bhari yekutanga. Asi bhari gorosi reMweya Mutsvene richazotevera kana kwapera mazuva mangani? 50. Zvika zvanzi Pentecost, regorosi. Saka tikanati 7 bhari yekutanga inokurumidza yaita yekuti patinenge tichipedza mutambo wezvingwa zvisina mbiriso tapuhwa bhari yekutanga, takohwa bhari yekutanga. Asi bhari gorosi reMweya Mutsvene richazotevera kana kwapera mazuva mangani? 50. Zvika zvanzi Pentecost. Chimwe chinhu chandichada kuti mubatisise ipapo kuti tichataura nazvo leta ndechekuti mazuva iwawo akakosha. Kana tienda kuna naRuku chapter 4, Ruku chapter 4 tinoti timbokuverengera izvo kuti inoti chii. Zvinonzi Yesu azere noMweya Mutsvene wakadzokazve achibva paJorodhani akatungamirirwa noMweya murenje achiidzwa naDhiabhorosi. Mazuva 40 wakanga asingadye chinhu namazuva iwawo. Zvino akati apera akaziya, zvino Dhiabhorosi akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari udza ibwe iri kuti rive chingwa. Tichazopinda ikoko. Mazuva 40 achiidzwa. Isusu tiri kuti 50 topinda muPentecost. Tizvinomborevei tichange tichitsanangura pamusoro pazvo. Asi Pentecost ndo kukohwa kukuru kwegorosi, akuzi kwebhari. Ngatendere mberi zvedu naye naMako wedu. Apa tiri kuona mufananidzo, tiri kutaura nyaya yaJesu kana naJohane Mubapatidzi. Tiri kuona mufananidzo wakakura chaizvo. Zvikanzi Johane wakauya achibhabhatidza murenje. Ngatendere mberi zvedu naye naMako wedu. Apa tiri kuona mufananidzo, tiri kutaura nyaya yaJesu kana naJohane Mubapatidzi. Tiri kuona mufananidzo wakakura chaizvo. Zvikanzi Johane wakauya achibhabhatidza murenje. Manzwa zvandataura kuna Ruku 4. Jesu akaenda kurenje unoita sei kunoidzwa?
Asi Johane wakauya kuchibhabhatidza murenje. Johane anga asingagare mudzimba dzakanaka ka. Jesu unovhunza vadzidzi vake navaFarisi navadzidzisi vemurayiro kuti zvamaenda kurenje maenda kunoona aniko kurenje uko? Maenda kunoona vanhu vakapfeka masutu here vakasunga matai, vanhu vakapfeka shangu dziri pointed dzinenge dzichivaimira dzichipenya zvisingaiti. Makaenda kunoona chii? Ndokubvunza kwaKristu. Zvozi makaenda kunoona rutsanga here rinombeswa nemhepo kana nerwizi ruchirerekera kuri kuenda rwizi? Zvose zvakati kwete. Wakati hakuna mukuru kupfuura Johane pakati pavanakomana vavanhu, asi naiye ndiye muduku wokupedzisira kuumambo hwekudenga. Kuna vari kudenga ndiye muduku wokupedzisira. Johane wakanga wakakosha nekuti waiprovhaidha link iripo pakati pedu isusu nevanhu vari kudenga. Chii chaaimboita? Tichazvitsanangurira zvese izvozvo. Sei akakudzwa kudaro kunzi Johane anobva akudzwa kunzi pakati pavanhu vose vakamborarama ana Mozisi, anani, vanhu vakuru, ana Samuel, anazani muprofita Samuel, ana Herija, ana Erisha, zvikanzi vose ava vakanga vari vaduku, ana Josefa, anani, ana Dhavhidhi, vaduku kwari. Sei Johane akakudzwa kudaro? Hoyo Johane wakauya achibhabhatidza murenje, achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka, vanhu vakanganirwe chii? Zvivi. Tinobhabhatidzwa nekutendeuka, tinobhabhatidzwa nokubva pazvivi, tinobhabhatidzwa neshoko raMwari. Nyama hachizi chinhu, zvinhu zvose zvemweya ndizvo chaizvo. Nairoro shoko nderemweya, ndiro rinotibhabhatidza. Saka makazonzwa paya chinzi pakutanga shoko rakanga riri kuna Mwari naJohane. Muapostora Johane wakataura kuti pakutanga shoko rakanga riri kuna Mwari. Zvikanzi shoko rakanga riri chi? Mwari. Shoko rakava chiedza. Chiedza chakauya pakati pavanhu, asi vanhu vakada rima kupfuura chiedza. Ndiro shoko ratinobhabhatidzwa naro. Tinosanduka nekuda kweshoko, tinosanduka nekuda kwemurayiro, kwekuziva murayiro, kuti murayiro wakatirambidza kuti hatiite zvinhu izvi. Kuti takafara Satani anoda kuti tsve, anongada kungoita slipini chimwe chinhu chekuti tinobva tangotadza so. Asi tobva tarangarira murayiro kuti izvi hatibate izvi. Ungafunga kuti takadhakwa zvedu isusu pati panapa, izvi hazvibate, hatibate zvinhu zvakadaro, zvinotinyangadza. Ndibva pano Satani, ibva sure kwangu. Tinoda kukanganirwa zvivi. Inzwai ipapo kukanganirwa zvivi. Kunzi zivi chakanganwa, Mwari angakanganwa chinhu? Mwari hakanganwe chinhu, vanoziva zvose zviri kudenga nezviri pasi. Kuregererwa zvivi, tinoregererwa. Tinoregererwa taita se isu takanganwa kuita zvivi, ndo patinoregererwa. Andikati tiri bhizi kufunga zvozvivi, zvimwe tofunga kuti taregererwa naMwari, aya kumedza ka. Tinenge tisati tatendeuka zvedu ipapo. Imi kanganwai kuita zvivi. Zivai kuti murau unoti chakati, chivi hamuchada. Hapana imwe nzira yekuzviita nazvo. Hakuna imwe nzira. Ndokuda Jesu wacho. Ndakambanzwa kunzi pakutanga shoko rakanga riri chi? Rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Takati Jesu ndiani? Jesu ndiMwari. Kuva mwana Mwari ndianani? Imi muri ana Mwari futi, munofanira kunge muchiziva shoko. Munofanira kuti shoko riri mamuri, muchiita izvozvo. Musapfeka mufananidzo wembwa wokuita tsika dzembwa. Imbwa munoziva zvadzinoita, dzinodya marutsi adzo. Zvino kana uchiti kana wanga watadza waregererwa chivi, wakudzokera waunoita chivi chimwe chete ichocho. Kana kuti chitorimo mupfungwa dzako zvichatombobuda, uchiti wabhabhatidzwa panapa, hauna kubhabhatidzwa, mvura hapana zvayaita. Nekuti shoko harizi mauri, shoko dai riri mauri waiziva kuti chivi, wakanga usingazozvizokeredza. Saka zvibhabhatidzei nomurau waMwari. Tabva kupfuura Paseka ka, tikapinda muzvinhu zvisina mbiriso.
Takati mabhuku aya rabai mabhuku mashanu aMozisi, mabhuku mashanu anokosha ane murau. Musatye, murau ndewenyu makapuwa, chingwa chakabva kudenga. Ndidzo nyasha dzatinotaura kuti takapuwa naMwari idzodzo, nyasha pamusoro penyasha. Nyasha dzokutanga ndedzeiko? Kristu wakatifira, wakavadira mamba. Achabata makwayana emudanga, achabata nzombe dzemudanga, achabata chimwe chinhu. Takungopumbura Kristu chetu. Kunyasha dzechipiri iro shoko rakabva kudenga, ndiro rakanga riripo pekutanga. Zvavakapuwa murau, vakapuwa shoko. VaJudha vakanga vakakomborerwa, vaIsraeri vakanga vakakomborerwa, vakatanga nokupuwa nyasha dzekutanga, nyasha dzezivo. Isu takatangirwa naKristu. Zvikanzi kana vaJudha vakanga vane mitsipa mikukutu nemwoyo yakaoma, aya ndo misoro danda chairo redzo titange tava paJesu, vozoziva time. Musoro danda haugari uri musoro danda. Musoro danda unopedzisira waita musoro wakanaka. Makanzwa zvichinzi benzi wagare pamukadzi inodzikama. Nemiwo tinokupai murau. Murau ndo kereke yaKristu, ndeye mukadzi. Takupai mukadzi, dzikamai.